Mafirst days nyoka yemabhunu vanhu vasingamude vachimutuka vachimuti hasi pa mwe chete nawo ageza apa. Nyoka yemabhunu uyu aitaura achiti iye vanhu, nyaya ndiri kukuudza iyi, kumberi uko kune zvakawanda zvichazoitika, asi tinofanirwa kuti tisimbisane. Paipe paunogara uchingomunzwa achingoti itai chimwe chete, ndinyoka yemabhunu ane mawedzi wayo echimwe chete ayo. Ndoda kuti vanhu veZimbabwe muve nechimwe chete, ngative nechimwe chete, ndinyoka yemabhunu. Handitika right, paiti vaine chimwe chete, vanozivana vanotrastana, udzanai kuitira kuti muve ne1 vision, ndizvo zvaireva. Asiri zvere achibva ati futi nekuti kumberi kwatiri kuenda kunoda kuti tizopedzera tiine 1 vision, nekuti isusu tinofanirwa kuzova ne1 goal. Ndinyoka yemabhunu iyi achikurudzira vanhu, handitika. Saka vanhu vane chimwe chete chanyoka yemabhunu ndiwe here vanouya vachiita basa rekuswera vachiopoza nekutuka vamwe panapa? Nguva yekuita zvese izvozvo maiwana kupi? Ko nguva yekutsvaga makontakti ana Gambakwe maiwana kupi? Vana Gambakwe munowadei? Munoda vei ana Gambakwe kuti vaitei? Ana Gambakwe avo munovada kuti vaitei, vashandei, vaite basa rekudii? Makambonzwa Gambakwe achinzi ari connected to Comrade Bombshell Geza? Gambakwe anozive chii pana vageza? Gambakwe pamunozotaura paipai vanhu vachitaura vachiti hei inini ndanga ndichitotaura ndakatombotaura naGambakwe, vamwe vachitolika mamesages avo ekutaura naGambakwe, kuti vanenge vasangana mufield yavo yekutsotsa vanhu mari. Gambakwe oonekwa kunzi anenge ndiye akabata chinhu. Vakutanga kudisclosana manje nekuti Gambakwe ndiye anenge ahwina manje, atora mari yese. Chifoma zvimagrupu zvekubira vanhu mari nemazita ana nyoka yemabhunu naana Ageza. Imi zvinhu zvinoitwa panapa so apa pasocial media so, mbavha hadzipere muZimbabwe, dzakawandisa. Mbavha idzodzi dzichanetsa futi nyakuchero zvikanzi Zimbabwe yazowana independence yechokwadi, dzichanetsa futi mbavha idzodzi mbavha idzodzi imbavha dzekuti vanhu hamufanirwa kugara muchidzikanganwa. Ana Barrister George ava naana Chimama naana Gambakwe avo nevamwe izvizvi. Pane vamwe vanhu vakatumwa nevamwe vakatengwa, kune vanhu vakatotengwa, maYoutubers akatengwa. Unongovanzwa kana vachitaura panapa kuti vari kutaura vachisiya pevakuru vavo, nekuti vanozonyimwa ime mari kunzi hamusi kugona kutaura nyaya yatiri kuda imi, asiro zvatiri kubhadharirai mari. Saka unovaona vaakutaura vachisiya nepevakuru vavo, kuti vakuru vavo vasare vaine mazita akanaka. So vachiita kunge vari kuanalyze, unowanzwa vachitaura, vanenge vachitaura vachianalyze. Vambonzwa matauriro anoita ana DJ Holly naana Client avo nevamwe vanisuda kutaura nemazita avo, vanongotaura nyaya yavo vari ku1 side ka1, handiti. But ukaona vamwe manje vanoita kunge sezvinonzi vari kutaura maanalysis avo, they are sharing maideas avo nemaviews avo chete chete, ndo zvavanoita kana vachiuya panapa. Havataure vaine side, obva vatongoziva kuti kubhadharwa uku hapana zvimwe zvinhu. Vakadya mari, vanenge vakadya mari ende vanenge vachitodya mari, handiti uri kupaona. Kubhadharwa kunoita kuti munhu so nyaya yake yaari kutaura anotaura asina chokwadi, so anenge asina confidence, anenge asina kana direction kana side raanenge achifambira ari, anenge achingobhenda bhenda. So akaita kunge sekuti ari kuda kunzwisisa zviri kuitwa navageza, wozomuona achinzvenga, anenge achingotaura achisiya vakuru vake vari safe. So muspichi yake uziva kuti zvakabhadharwa izvi.
kuita kunge ari kungosheyawo just kungosheya ini ndiri kuona sekudai nzira yekuda kuisa tumwe tuma-influence turi negative so muvanhu kuti vanhu vagare vachiona masaidzi akawandisa panyaya 1. Nyaya iyi 1 haina masaidzi akawanda, ine 2 sides.